muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma Nash ndinoda kureurura kuti ndine zvandakaita a very dark secret yekuti I don't think kuti I would want to tell anyone anondiziva, but ndakaremerwa pamoyo pangu ndokusaka ndazouyawo kwamuri kuti munge muchizondibatsirawo kushare nyaya yangu, at least maybe mutoro moyo wandiinawo mumwoyo mangu zvimwe kuda unokwanisa kureruka, because dzimwe nguva ndinoti kana ndikakaruka ndamuka pakati peusiku kuti ndinge ndichizorara handikwanise, ndo zvinonyanya kunditambudza izvozvo mukoma. Kana sleeping tablets haachatoshandi pandiri mukoma, nekuda kwekuti pfungwa dzandinenge ndiinadzo ndichiti kana ndikangofunga chete ndobva ndatotanga kutochema. Apa ndichichema ndinenge ndakafuka musoro wangu ndichiitira kuti murume asazozviona kana kuzvinzwa kuti ndiri kuchema. Dzimwe nguva ndinenge ndarota best friend yangu achiti kwandiri, enda unoudza vabereki vangu kuti ndiwe wakandiurayisa. Apa hazviiti mukoma, because ndinotya kuti kana marriage yangu inokwanisa kuzotoparara. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Apo pandainge ndichiri kugara kuEpworth ndainge ndichishanda as a maid, saka ndakabva ndachizotumwa nerimwe zuva ndikabva ndachizonzi ndinge ndichienda kuBrook. Ndainge ndatumwa namadam boss vangu vainge vaine hama yavo iyo yainge ichigara kuBrook. Saka ndakazoti ndasvikako ndainge ndichitofamba zvangu ndichienda kumba kwehama yavo, ndopa ndakabva ndachizomirirwa neimwe motikari. Imwe mbinga yakandimirira ikabva yachizondibvunza kuti ndainge ndichienda kupi. Ndikaiudza kuti ndainge ndatumwa namadam boss vangu, akanditi ndinge ndichipinda mumotikari. Ndikaramba. Motikari yacho yainge yakanaka uye zvekare ndainge ndichitya kuti zvimwe kuda rinogona riri bhinya, because murume iyeyo munhu uya wekuti he is very junk, kunyange aine mari ndebvu chaidzo anenge akangozara mazindebvu kumeso, haungamboti munhu ane mari dzake. Saka ndakatya ndikati zvimwe kuda ibhinya iri. Akabva achizonyora nhamba dzake pakachipepa akabva ati unge uchizondifonera, uye zvekare akati kana uchida mari undifonere, ndiri kuda kukupa mari asi ndoda kuti utange wandifonera first. Saka ndakangotorawo kachibepa kaya. Iniwo pandakatora kabepa ikako mukoma ndainge ndichitoda kutokarasa, ndakangokakandawo muhandbag ndokubva ndatokanganwa nezvake. Ndainge nditori nemukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Zvekudanana nemadhara ndainge ndisingatombodi. Ndakazoti ndasvika pamba pemuzukuru wamadam boss vangu ndikaita zvandainge ndatumwa ndikabva ndachizodzoka kuEpworth. Nhamo yakazoti yanditamba tsvina mwedzi iwoyo mukoma. Ndakati ndapiwa mari yangu yepay ndakangopinda mutown, handizivi kuti chii chakaitika, asi ndakabirwa mari mukoma. Apa ndainge ndichida kuti ndige ndichitumidzira amai vangu mari kumusha, but mukoma ndakabirwa mari iyoyo. Saka ndakazoti ndava kufamba ndichidzokera zvangu kuEpworth. Apa ndaitozviziva kutoti madam boss vangu havangambofi vakandipa mari. Ndo pandakabva ndachizoti ndichida kutotenga maheu, ndichida kutora rimwe $1 randaiziva kuti ndainge ndiinaro muhandbag. Ndikabva ndachizongobata kabepa kaya ndikabva ndafonera mudhara uya ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiri mutown, ndainge ndichida kumukwereta mari ndaizomudzosera mari kana ndaiwana. Akabva andibvunza kuti uripi, ndikamuudza. Akauya ndokubva achizoti ainge achida kuti tinge tichienda kunodya kurestaurant. Takaenda ndokainge kari kekutanga kuendawo for a date. Ini nemukomana wangu taiti kana tikanzi tiri kuenda out for a date mukoma
kungopindawo mutauni mungotengawo chikafu motodzoka kumba mototi ndo date yacho. Tainge tisati takamboendawo kurestaurant, kunyangwe zvimarestaurant mukoma any restaurant. Iye ainge ari munhu ainge asitombori kana romantic zvachose. Saka tiriko kurestaurant kuya mbinga iya yakabva yachizondipfimba ndokubva ndabvuma ini because ndakaona kuti munhu uyu ane mari dzake. Takatanga kufambidzana, ainditora oenda neni kubruku but taingorara tose usiku hwose takashama, asi pasina anenge achirara neumwe aingondibata ondisiya ndakadaro. Mukomana nerimwe zuva akazondiudza iye kuti ainge aine mabusinesses ake, akati chakakonzeresa kuti ange achizoromba hanzi nerimwe gore akada kutorerwa maini nevamwe vanoita zvematongerwo enyika. Saka kuti ange achizvichengetedza akazoenda kuZambia uko kwaakanopiwa nyoka. Nyoka iyi akati ndiyo yaakashandisa kuvhundutsira avo vainge vachida kumutorera maini yake. Akabva andiudza kuti pose apo paanenge achirara nemukadzi anoshanduka kuita imbwa. Akabva ati kwandiri, asi iwe kuti ndinge ndichikushandisa pamhiko ndikuona kuti uri munhu ari very sweet and soft and ndinokuda, but handikwanise kuti ndinge ndichizokuroora because nyoka yangu ndiyo mukadzi wangu. Ndikabva ndati zvino ndichakubatsira nei, tingaramba here tichingodanana yeti tisingarari tose. Akabva ati chinditsvakirawo plan. Mukomanashe ndopa akabva achizondiudza kuti kana ndaikwanisa kumutsvakira mukadzi waaizoshandisa pamhiko kana nguva yakwana yekuti ange achizoita mhiko dzake aikwanisa kuzondipa mari. Ndakataura neimwe friend yangu uyo wandainge ndichiziva kuti ainge ari munhu uyo aifarira mari. Ndikamuudza kuti painge paine imwe mbinga yandainge ndichiwirirana nayo. Mbinga iyoyo mukomanashi yainge ichitsvaka mukadzi ndokubva achizobvuma. Saka akazopiwa mari akarara nembinga iyi. Paakarara nembinga iyoyo iye akatondiudza kuti akarota hope mbinga ichishanduka kuita imbwa. Ipapo paakaenda akanorara kumba kwembinga, asi mari ndainge ndatopiwa. Iye hatomborina kana mari svino yaakapiwa nembinga iyoyo, akazofa mukomanashi. Saka ndinogara ndichingorota chipoko chake chinouya kwandiri. Kana auya kwandiri anenge achinditi udza vabereki vangu kuti izvi ndo zvawakaita. Mukomanashi, ndinodawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Kune vaya avo vanogona kuita counseling, please ngavakubatei kana zvichiita ndozotaura navo because ndinokwanisa kutokomita suicide ini. Ndaneta nekuramba ndichingofunga nezvayo nyaya iyi. Apa wekuudza handina. Ndakazoshandisa mari iyoyo kutanga business ndichibatsirwa naamai vangu zvekare nehanzvadzi dzangu. Nditori nebusiness mukoma rinotorana very well. Saka kuburikidza nebusiness randakatanga ndakabva ndachizosanganawo nemurume wangu uyo ainge agara aine mari dzake. Sezvamunoziva kuti mari inongodaidza mari. Inini nemurume wangu takazoitawo vana vedu but haatozvizivi kuti izvi ndo zvandakaita. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu vahanzvadzi vedu ava vari kuti ivo she is very suicidal. Handizivi kuti tingavabatsira sei. Hanzi kunyangwe ndichifamba paya, hanzi pandinenge ndichidriva motikari yangu dzimwe nguva ndinokwanisa kungobatwa nemweya wekuti kana ndikangoona gonyeti rinenge richidriva richiuya from the opposite direction ndinongonzwa kuda kungomhanyisa motikari yangu. Kana tava kuda kunosangana ndobva ndangopinda musasi metrailer. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu ngatitaurei navo. Hanzi chinondinetsa ndechekuti friend yangu ari kungoramba achingouya kwandiri iye achiti udza vabereki vangu kuti iwewe wakaronga nembinga yako. Hanzi ainge asingatozvizivi kuti mbinga iyoyo yainge yakaromba. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Apa vari kuti chimwe zvechinovarwadza ndechekuti mwana wavo umwe wavakazvara, hanzi vakazvara mwana ainge akaremara. Hanzi handizivi kuti is this God punishing me kana kuti zvinhu zvinongoitikawo.
ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iriniwo ndine imwe young brother yangu uyo akafira muaccident. Hama dzangu ipo paya pamunonzwa zvichinzi kwaitikawo accident yakashata ende vanhu vakawanda vafa. Munozviziva here kuti vazhinji vacho vanozofira mhosva dzisiri dzavo, ngozi dzavo ndo dzinozonetsa, but havanetsi ivavo vamwe vanenge vafira mhosva inenge isiri yavo, kungova chinja votoita zvikwambo. Iniwo ndine this other young brother of mine who died in an accident kukadoma uko paakafa mukomanashi. Zvino zvandainge ndichitoziva, mudzimai wangu ainge achizviziva, zvino zvatainge takatoudzwa nen'anga yedu kuti zvainge zvichazoitika. Ndichangotiwo mukoma ndakaenda kubhindura uko kwandakaenda kun'anga. Ndaenda kun'anga ndikabva ndachizobatiswa mushonga wakashata. Ipapo ndainge ndisingatozvizivi kuti pano ndatobata magetsi, ndabata mushonga uchandipedzera hama dzangu. Saka ndainge ndichitozvechikorokoza mukomanashi, tichingokorokozawo mukadoma, uye zvekare taimboenda kukwekwe. Dzimwe nguva we would go as far as kunana Mberengwa uko tichingonokorokoza chete. Zvangu mukoma zvainge zvisingambofambi zvachose. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti unobuda uchiti uri kuenda kunoshava-shava nevabiya vako, asi kana masvikako vamwe vanenge vachiti kana vakavhima vanodzimba vanobata, asi iwewe unenge uchiti kana ukabata mhuka inotsvedza inosvotoka maoko mako yopudzunyuka. Mukoma ndozvaiitika kwandiri. Mari taibata, asi ndaiti kana ndadzoka kumba nemari nemudzimai wangu taitotipa mari iyi yatiinayo, kana kuri kunzi inenge iri 3, 4, 500 US, tobva tati pa 500 US iyi yatiinayo tiri kufanira kuti tinge tichikwanisa kusevawo kana 250 zvayo, asi mukomanashi taizotadza kana kuseva kana peni zvaro. Zvinhu zvakaoma, mari yacho kuti tinge tichiziva kuti ndenge ichienda kupi tainge tisingakwanisi kuziva. Zvino madhamu vangu vaizoti kana vofamba vaindifonera vachindiudza kuti ndaudzwa kuti ningi wenyu ndiye ari kukubatirai mishonga kuitira kuti musakwanisa kuronga nemari yamunenge mabata. Ndikati nhai, iye achizviidza friend yangu kudaro apa anondibatira mishonga, asi hazvina kuipa, Mwari ndivo vanoziva. Mudzimai wangu akazoti kwandiri nerimwe zuva, Mwari haana kana chaanoziva, imi munofanira kuti munge muchiekta semunhurume. Tarirai muone kuti mhuri yenyu iri kungofa nenzara, vevamwe vachidya vachiguta. Fambaiwo sezvinoita vamwe varume. Saka ndakabva ndachizoti nerimwe zuva apo patainge tiriko kumakomba, ndakazotaura neumwe murume uyo wandainge ndichiziva, taiwirirana chaizvo. Saka iye ainge achibva kwaMutare, ndikabva ndamuti nhaiwe, zvaunobva kwaMutare kuvaroyi, ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira kana kutondiroyera munhu uyu akandigadzira kuti ndisakwanisa kubata mari. Saka akabva achizondiudza kuti iye ainge aine n'anga yaainge achiziva, noti kuChipinge, asi n'anga iyi yainge iri kubhindura. Ndikabva ndati chienda neni, akabva achizondipa mafoni numbers, ndikabva ndachizoenda kwavari sekuru vaya, ndokubva vachizondibatsira. Vakandibatisa mushonga, vakandipa imwe hari, asi hari iyo yavakandipa handina kuziva kuti vainge vandibatisa magetsi. Ndakauya kumba nehari ndikairatidza mudzimai wangu, sezvo vainge vasina kumbondipa mhiko. Iniwo ndainge ndisingazivi kutoti hari iyoyo haifanire kuti inge ichizobatwa nemukadzi. Saka mukadzi wangu akazoibata hari iyi, ndikabva ndachizoona kuti zvinhu zvedu zvainge zvava kusunga even more. Mukomanashi kana ukamboshandisa mishonga iyoyo kunyange usingatozvizivi kuti wakabata mishonga yakaipa, ikangopanduka chete kutambura kwaunoita mukoma, unovengwa nenyika yose. Mukoma, ndainge ndine umwe mudhara uyo wandainge ndakakwereta mari, ndakaishaya apa yainge isimbori mari yakawanda, yainge ingori 20 US yandainge ndakamukwereta, iri mari yebhazi ndichida kudzokera kumakomba, tikaishaya. Murume iyeyo mukoma akafamba
nyika yose achindishambadza kuti ndainge ndakamukwereta 20 US. Ndakadzokera kuya kubhindura ndikabva ndazoudzwa kuti zvinhu zvangu ndo zvainge zvakapanduka, ndokusaka ndainge ndava kushaya kana dhora zvaro. Mukoma mhuri yainge yofa zvino nenzara. Saka ndakabva ndachizoti kwavari zvino ndoita sei. Tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichizvichenura. Mudzimai wangu aifanira kuzoti apo paanenge ari kumazuva ake aifanira kuzopota achizvipukuta, then obva achizokandira chipepa icho chaanenge ashandisa kuzvipukuta kusikarudzi kwake. Takaenda tikanotenga riya ravanoti bond paper, ndiro raaishandisa kuzvipukuta kusikarudzi kwake, bepa rewhite, then obva arikanda muhari. Saka akazoti apedza kuita maperiods ndopatakabva tachizotora mvura tikaisa muhari, tikabva tachizogeza nemvura iyoyo, tikabva tachizoenda kwavari sekuru vaya. Lucky enough mukoma tainge tiine chimotikari chedu, because takangofamba takazara ropa, takanzi munongogeza uye hamufanire kuti munge muchizozvipukuta. Ndokubva tachizosvikako kubhindura, tikabva tachizonzi nhau yainge iripo yainge iri yekuti kana tichida kuita mari taifanira kutoti tinge tichitoromba. Tine mushonga uyo watakapiwa. Mushonga uyu takanzi ndaifanira kuti ndinge ndichingonoukanda mumaini imomo kana tiri pasi pemugodi ndikaita saizvozvo. Asi chandainge ndisina kuziva panguva yacho ndechekuti mushonga uyo wandainge ndapiwa, mushonga iwoyo unorarama neropa. Zvadaro mukomanashi, my young brother akazofira muaccident mumotikari yaainge ari. Vanhu vose vakafirapo pasport. Saka vamwe ava vakazodzoka kwandiri. Ivo pavakadzoka kwandiri vainge vatova zvikwambo mukoma. Zvikwambo izvi zvinotoshandiswa nasekuru ivavo vekubhindura. Saka paya pamunoona zvichinzi kwaitika accident, panenge paine munhu 1 anenge achifanira kuti ange achifa, asi munhu uyu paanofa anobva achizoenda nevamwe, anourayisa vamwe vose avo vaanenge ainavo mumotikari imomo. Zvakakosha chaizvo kuti paunofamba iva munhu anenge akangwara, akavhurika maziso emweya. Kana ukanzwa zvichiramba kuti mukombi umo handisi kuda kukwira mukombi, chibva watoregedza. Kana ukamirirwa nemotikari chaiyo ongonzwa kuti asi motikari iyi handisi kuda kukwira motikari, regedza. Kana ukaona driver chaiye achimhanya achiita sekunge ane mhepo inenge yakamugara, chitokumbira hako kuti unge uchiburuka mumotikari iyoyo, nekuti mumotikari imomo munenge muine munhu uyo anenge achifanira kuti ange achizofa. Munhu iyeye ndiye anokonzeresa kuti vamwe vose vange vachizofa. Mushure mekunge young brother yangu pararira muaccident, takazomuviga, asi parufu rwake ndaitoona zvipoko zvevamwe avo vakafirawo futi muaccident imomo. Asi ndainge ndiine mushonga wandainge ndakapiwa. Taitoti takatogara pamoto tiri panze nevamwe varume, ndaitovaona vanhu vaainge ainavo motikari avo vakafa. Zvino kuti vange vachitaura neni, kuti vange vachiswedera pedo neni, vainge vachitya nekuda kwekuti ndainge ndichivaremera nekuda kwemushonga uyo wandainge ndakapiwa. After ndabva mukuviga young brother yangu, ndakazodzokera zvekare kubhindura nemudzimai wangu, uko kwatakazonoudza sekuru zvose izvo zvainge zvakaitika pakuvigwa kweyoung brother yangu. Sekuru ava vainge vaine hari yavo. Hari iyi vainge vakaigadzira, vakaita kuti inge ichiva sedhibhura. Vaiti vakadaidza kana mhepo yemufi, mufi uya achingonopindamo mudare mavo aibva atobatwa nemuteyo vobva vatovhara hari iyoyo. Vakazviita kuzonosvika vose avo vakatsakatikira muaccident iyoyo vavavharira muhari. Ndokubva vachizodaidza munin'ina wangu vakamuudza kuti iwe basa rako rava rekuti unofanira kuti unge uchizoshandira mukoma wako. Takanetsana mukoma. Ndokubva achizoti iye chaainge achida mukadzi zvekare pano nepapo ainge achazoda kuti ange achizorara nemudzimai wangu. Zvinhu zvinorwadza, zvinorema, but mhiko imhiko. Ndakabvuma. Mudzimai wangu anoti kana ari kumazuva ake iye anoti anotorota achitoita bonde nemunin'ina wangu.
ndiyo secret yangu iyo yandinayo. Rimwe shura rakaitika pakuvigwa kwemunun'una wangu, nyoka yakaonekwa panguva yebody viewing. Iniwo ndakanzi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichiita body viewing, saka vanhu apo pavainge voita body viewing pakangoitika confusion mukoma. Ndainge ndakatowanda ndiri mutoilet ndikazobuda soon after body viewing, saka vanhu havana kutonzwisisa kuti ndakaitawo here body viewing kana kuti kwete. Kunyange patikaenda kumochwari mukoma, ndaingodzungaira ndichingotenderera, handina kupinda mumochwari nekuti ndakanzi ndainge ndisingafaniri kuti ndenge ndichiona chitunha chake. Nyoka iyi yakaonekwa irimo mucoffin ikabva yanyangarika. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world.